Dumela vakhulu, the nyaya metician, baba nyaya is back. Ndadzoka panje panapa pane nyaya yekuzvamburana, kuzvagadzana kwaSeh Calaz naHopewell Chin'ono, uyo journalist wemuZimbabwe. So panapa chiri kuitika ndechekuti Hopewell Chin'ono angonyora panhigirini pake padande mutanda, vakati, "This is the real dancehall king. Repeat after me, Gafa is the real dancehall king." Seh Calaz hazvina kumubata mushe, BP yake yabva ita kumwanyukira mwanyukira, kupfachukira, ndobva anyora akati, "Hope Chin'ono, dog father, hautonyari kukura nekudzidza kwese kwakaita kuti wozoswera kuita nharo dzeZimdancehall nemayouths ye maghetto youths. Iwe enda kune vezera rako uku, usade kushandisa zita reGafa papolitics dzako dzeku zvimirire, siyana siyana tawanda aende." Ndobva akanda futi imwe post, zvikanzi, "Mukuru, we all know your agenda. This is not about music. Toziva mafungiro nematauriro ako. Handikutsamwire ende handina kukuvenga. I respect you semaelders, chero tikaita diff papolitical views. Iwe ukava uine yako party, ini ndine yangu, hazvireve kuti tama enemies. Apo wasanganisa nyaya ukatungamidza godo neruvengo pachibhanditi. We move." Bvaisa ake chibhagera chake cheZANU PF. Ndo mhinduro yabva kuna Seh Calaz, achibulana, achibvarurana najournalist uyo Hopewell Chin'ono. Ndozviziva nyaya iyi haipere zvakanaka. Macomment section ari kuda kuvira iko zvino, vanhu varikuda kuboila. Kune team Seh Calaz, team mabhanditika, koita team Hopewell Chin'ono, inova team inowanika kunana Twitter chinchi, inoita team inozvita team inoziva zvepolitics nezvenyika ine. Seh Calaz nyaya yake iri panapa ndeyekuti iye akaimba song yake, ari kuimba zveZANU PF chinchichi, so ndo nyaya ari kugara atodefenda kuti ndiri kutoziva nyaya yako yauri kuda kutotaura ipapapa, wauda kunyebera kuda kuhwanda nezita reGafa, uchipinza Gafa mupolitics muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandogara ndakazviita kuti I am the nyaya metician, ndinoweka nyaya kunge maths. Kana uchinge watanga kusvika pana peri first time yako, gara wasubscribe, nekuti pano nyaya tinodziweka every day, zvekuti wega unosvika pakugutsikana. Chako kungotsvaga basa chete, nyaya tokutsvagira. Don't worry.